Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Ainzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndinoda kureururawo chivi icho chandakaita, and at that time mukoma patakazoita chivi ichi ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndapererwa, ndainge ndakwidza makomo, ndanamata ndichatsanya, asi ndakasvika pakuona kuti zvokwadi zviya zvavanotaura kuti n'anga haingazvirapi ndo zvainge zvaitika kwandiri. Mwana wangu akangotanga kungorwara. Mwana wangu uyu akarwara pakusvika pakuti mombe dzose dzandainge ndiinadzo mudanga dzakasvika pakupera tichizama kurapisa mwana uyu. By the time mwana wangu paakazorikavha, upfumi hwose wainge watoparara. Saka upfumi hwakati waparara mukoma, ndokubva ndazosarudza kuti let me try kuti ndinge ndichimbouyawo kuno kuSouth Africa, uko kwandainge ndichingonzwa vanhu vachingoti ukaendawo ikoko basa unokasika kuriwana. Saka ndakabva ndazouya kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2017 ndo pandakauya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa apa nezvainge zvichiitikawo munyika, mabasa acho kuti ange achiwanika ainge achinetsa. Ndakagara for a very long time mukoma, ndikangoti ndakagara kwemakore muno mujoni zvinhu zvichingoramba kufamba. Then ndipo pandakabva ndazongotangawo kuita mabasa angu awo andainge ndichiita apo pandainge ndichiri kumusha. Inini ndiri munhu zvangu anobatsira, but kuzouya kwandakazoita kuno kuSouth Africa ndingangoti chipo changu ndipo pachakabva chazotanga kupera mbichana nekuda kwekuti apa ndainge ndichimhanyidzana nekubhadharisa vanhu avo vanenge vauya kwandiri. Saka I think kuti chipo changu icho hachina kuzowirirana nazvo izvozvo zvandainge ndichiita zvekubhadharisa vanhu. Ko ndaigotadza seiko kubhadharisa vanhu nekuda kwekuti ndainge ndakaomerwa neupenyu. Ndakati zvinhu zvava kuita sekunge zvainge zvava kuita sekunge zvava nani. Then mwana wangu ndokubva azotangidza zvekare kurwara. Apa this time ndainge ndisisina mari. Ndipo pandakabva ndazorangarira imwe mhuri iyi ivo vatori vanhu vekuti vane mapepa avo emuno muSouth Africa. Saka vainge vakambonzwawo nezvangu, vakati vanzwa nezvangu ndokubva vazouya kwandiri, ndikabva ndavabatsira. Ndakavabatsira nemazvo, zvinhu zvavo zvikatobva zvatanga kuendeka because ndakatoona kutoti pane hama yavo yainge yakavasungira chiraramo. Kunyange zvavo vainge vaine mari dzavo, but pane stage yavainge vasingakwanisi kudarika stage iyoyo pamabusinesses avo. Ndakati ndakwanisa kuvabatsira, navo vakabva vatoona kutoti vainge vatodarika stage iyoyo ndokubva vazonditenda. But kunditenda kwacho kwavakandiita mukoma, havana kunditenda zvakafadza mwoyo wangu. Ivo vanhu ava mukoma vakangondipa 1,000 rands, ndo mari yavakandipa yekuti thank you. Apa munongoziva kuti munhu kana wakatarisana neurwere, kana ukapiwa mari yakaita se1,000 haisi mari yekutoti ungatoti imari yekuti inokwanisa kukubatsira something else in your life. Saka ndakabva ndangopindwa nemweya uya wekuti munhu sure kunyange ukamubatsira zvakaita sei haafi akakutenda. Saka ndakabva ndazotanga kugadzira minamato. Apa mukoma ndainge ndatopindwa nemweya wekumadokero. Minamato iyi yandakagadzira ndakatoigadzira specifically ndakatageta mhuri iyi. Ndakaita kuti vange vachizosimukirwa nemhepo dziya dzandainge ndambodzinga. Ndaidzizivira mhepo idzi kuti kunyange dzikasimuka zvemutoo upi ndinokwanisa kuzodziparadza. Saka ndakabva ndazombosunungura ruzhowa rwuya urwo rwandainge ndaisa pavari mushure mekunge ndavavakira munamato. Saka ndakati ndasunungura ruzhowa rwuya, mhepo iya yakabva yazowana mukana ndokubva yazodzoka zvekare muupenyu hwavo, ikabva yazotanga kukanganisa mabusinesses ayo. Saka ikabva yazotanga kuzokanganisa mabusinesses avo. Ivo pavakaona kuti zvinhu zvavo zvainge zvaoma, vakabva vazodzoka kwandiri. Ini mukoma ndaingovaitira minamato iya minamato inenge isina kundiso yemazvokwadi mukati, kundiso iya yekungoti munhu angoramba achingodzoka kwandiri. Like kana uine TV sezvaiita varume vaya vaigadzira maredhiyo ekudhara, vaingokugadzirira zvezvo zvekutoti anenge achitoziva kutoti
kuzoona panoperawo 2 kana kuti 3 months radio iyoyo unofanira kuti unge uchizodzoka nayo kwaari kuitira kuti nayewo akwanise kuzokwanisa kuitira kuti nayewo azokwanisa kuzochengetawo mhuri yake. Ndo zvandainge ndava kutoita ipapo. Apa ndainge ndatova pabasa, ava vainge vatova macustomers angu, nekuti mari ndaitovazivira vanhu ava kuti mari vainge vainayo. Zvino zvavainge vakaramba kundipa mari yavo personally, ndainge ndatozviudza kuti rather than kuti ivo varambe kundipa mari yavo personally, vaifanira kuzoti vange vachindipa mari kuburikidza nematambudziko avo andinenge ndava kuzokonzeresa muupenyu hwavo. Vakatambudzwa, vakashungurudzwa. Vanhu ava mukoma vaiva nemotikari nyowani, asi motikari idzi dzose dzakasvika pakufa. Apa ndikutaura nezvemotikari dzekuti imotikari yekuti vaingoenda kunoiburitsa mugaraji, asi motikari iyoyo yaiti kana yaburiswa mugaraji mangwana acho makuseni vanhu vachida kubuda nemotikari iyoyo, motikari iyoyo vobva vatoona kutoti iri kutoramba kutostata. Izvo motikari idzi dzinenge dzakabatwa neminamato. Vanhu ava ndakashandidzana navo mukoma kusvika ndega ndaona kuti vanhu ava vandiitisa mari. Ivowo kutenda, aiwa kutenda vaitenda, vakatosvika pakundipa motikari, asi sezvo ndainge ndisina passport kana kuti license, motikari iyoyo ndakabva ndazongoti madii mangoitengesa zvenyu motikari iyi, then mari yacho mobva mazondipa. Aiwa vainge vakavimbika, vakabva vazotengesa motikari iyoyo. Mushure mekunge vatengesa motikari ndokubva vazondipa mari. Vakati vandipa mari mushure mekunge vatengesa motikari iya ndega mukoma, ndipo pandakabva ndazosarudza kuti ndinge ndichizovasunungurira mhiko dziya idzo dzandainge ndakaisa pavari, ndokubva ndazodzokera kumusha. Mushure mekunge ndadzokera kumusha, aiwa ndikabva ndatoitawo zvinhu zvikuru nemari iyoyo yandainge ndakapiwa. Asi mukoma chakazoita kuti ndinge ndichizombosiyana neizvi zvekubatsira vanhu, ndakabva ndakarota mudzimu mukoma, mudzimu chaiwo wasekuru wemurume uyo wandainge ndichishandisira minamato ndichiita kuti ndinge ndichimusungira chiraramo chake. Ndakarota rimwe zirume rainge rakasimba. Zirume iri rakauya kwandiri ndokubva ratondiudza iro richiti rainge riri tateguru remurume uyo wandainge ndakamusungira chiraramo chake neminamato yangu ndichitira kuti iye ange achizondipa mari. Mukoma ndakarohwa ndiriko kuhope ikoko. Ndakati ndamuka mukoma, ndakabva ndaona kuti muviri wangu wose uyu wainge wakazvimba. Ko zvaikotaurika here kuti izvi ndo zvainge zvaitika? Because mukadzi wangu nayewo haana kana kutomboziva kuti vanhu ava vandaibatsira vachindipa mari inhau yekuti ndainge ndichipota ndichivasungira chiraramo chavo, then kana vazouya kwandiri ndobva ndazosunungura chiraramo chavo ndichitira kuti ivo varambe vachingoya kwandiri. Ndakarohwa mukoma zvekuti ndakatomborwara ende ndakatombogara kwenguva yakareba, makumbo angu awa achiita problem yekuzvimba. Ende kubva ipapo ndipo pandakabva ndazongopfira kachikomba pasi, ndikabva ndati handichadi kuita izvi zvekubatsira, because zvine temptation yekuti kana munhu akauya uri kana ukagara waona kuti munhu uyu munhu ane mari dzake, then zvinobva zvazokonzeresawo kuti iwewe utange kuchitofunga kutoti munhu uyu ndiye achaita kuti maproblems ako ose auri kutarisana nawo ange achizongodisappear. Ende kana ukatopindwa nemweya wakashata, ndipo paya pekuti unozotongokaruka wazotoganyira munhu, sezvandakazoitira mhuri iyi, kuzosvika vachizondipa midziyo yavo, midziyo yainge ichitokosha. Saka mukoma ndo zvandakamboitawo izvi kumashure. Pari zvino hangu ndiri munhu wekuti handina sangano randinotungamirira, inini nditori munhu anototungamirirwa. Chandingori nacho imbiri yekunzi uyu murume uyu wamunoona ainge ari munhu aishandiswa naMwari. But inini mukoma ndakazosvika pakuzviudza kuti iri basa handicharidi, rekedzai ndinge ndichingozvinamatira inini nemhuri yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndainge nditombori muprofita mukuru, asi ndakazopindwa nemweya wekuda kubira avo vanenge vauya kuzoshandirwa
vainge vachiuya kuzoshandirwa neni ndokubva ndazotanga kuvavakira minamato hanzi yekumadokero. Zvakangooma hazvo vedu we. Wakambovakirwawo here munamato wekumadokero? Kana kuri kunzi wakambovakirwa munamato wekumadokero, please come to my inbox, then mobva mazondiudzawo nyaya yenyu kuti pamakavakirwa munamato wekumadokero chii chakazoitika uye zvakazopera sei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura izvo zvakaitikawo kwandiri neex-husband yangu nematambudzikiro aari kuita muzuva ranhasi, ende ndini ndinoda kureurura kuti ndini ndiri kukonzeresa kutambudzika kwose uko kwaari kuita. Nekudawo kweizvo zvaakasiya andiitira, ndakabva ndazoona kuti munhu uyu nezvose zvatainge takaitirana hapana paangazombonofara kunze uko, yet inini naye tainge tiri vanhu vekuti takatambura tose kuzosvika achizowanawo mapepa awo aanawo pari zvino. Ende mukoma ndakazviita kuburikidza neshungu, and right now handina hangu maregrets, even though pandakamuona last time ndakaona kuti munhu uyu hapasisina kana tarisiro yekuti achazokwanisawo kuzova something in life nekuda kwemhiko idzo dzandakaisa paari. Zvakaitika mukoma ndezvekuti murume uyu inini naye takasangana, but takasangana pandainge ndichiri kuzimu. Iye ainge angouyawo kumusha. Iye pandakasangana naye ainge auya kumusha kuti ange achizotora umwe musikana uyo waainge akasangana naye pasocial media. Saka iye achitaura anoti musikana uyo akabva azosvika ndokubva aona kuti ainge atori munhu ainge achitozvitengesera mubhawa. Zvakaitika iye anoti hanzi akati ari mukombi inouya kumaraini uko kwandainge ndichigara. Saka paakazotaura zita remusikana uyo waainge afambira, then ndipo paakazotanga kuseka windi, ndipo paakazoudzwa kuti munhu wako uyu wawafambira munhu anotozvitengesera zvake, anototengesa muviri zvekare nekutengesa mubhawa. Saka iye akabva azongoita U10. Paakaita U10 mukoma ndokubva azobirwa chimwe chibhegi chake icho chaainge achiti chainge chiine mari. Ndipo pandakabva ndazosangana naye ipapo takabva tichitaura kudaro ndokubva ndazonomurakidza pamwewo painge pakangoita kunge ka guest house, painge paine marooms ekuti kana uchida kurara unokwanisa kurara imomo. Ndipo patakabva tazongoramba totaura kuzosvika achizondipfimba, kuzosvika tichizopinda mumarriage. Saka iye akatanga adzokera kubasa, then inini ndokubva ndazosara kuzimu. Akabva azonditumidzira mari, but chakaitika mukoma ndechekuti pamapicture murume uyu ainge akandinyepera. Upenyu hwandakazosvika ndichizoona achirarama sandiwo upenyu hwaainge achindiudza through mavideo calls zvekare nemapictures aainge achinditumidzira. Iye aitoita sekunge munhu anotodhiraivhira murungu wake. So mukoma ndakazoti ndasvika paground ndakarwadziwa mukoma, because kumba zvangu ndaitambura but ndaitozvishandira, ndaitozviwanira kamari kangu kainge kari nani. Ndakati ndasvika mukoma ndakabva ndaona kuti muchinda ainge asitomborina, kunyange TV zvayo ainge asitomborina. Apa aingowanika mubhedha kasingle bed. Ndakatanga kuti kutanga kutenga maplates, magumbeze. Apa kamari kacho kaainge achiwana, munoziva kamari kaike kanosiririsa kekuti kutenga mubhedha chaiwo takatambudzika. Ndingangoti gore rose tichingotengana nemubhedha nekuda kwekuti mari yacho yaainge achiwana yainge iri shoma. Saka mukuzonotaura naye ndipo pandakabva ndazoti madii matora license, kuitira kuti kana matora license then mukazowanawo basa rekudhiraivha upenyu hwedu hunozoita sekunge hunoita nani. Then iye akabva ati painge pari right. Inini ndakabva ndazotangawo kushanda, ndaishandirawo umwe murungu wepanext door, but tichingogara tose pamba pemurungu wake iyeye. Saka ndaiti mari yandinenge ndawana ndikabvisawo mari yekuti ndinge ndichitumidzira amai vangu, then iyewo ndaibva ndazomubatisa mari. Iye obva angoti chingoichengetai mari iyoyo. Ndakachengeta mari mukoma kusvika mari iyi yazokwana mari yelicense. Chinondirwadza ndechekuti ndichisangana naye kana birth ainge asina chitupa, obvious kana usina birth unenge usitomborina. Saka ndakabva pabirth kunoti chitupa, kunoti passport, kunoti license,
zvinhu zvose izvozvo rainge riri simba rangu kuti ange achizotowana birth certificate. Takazotoita zvekutoenda kunotaura nevamwe sekuru vake, hanzvadzi yaamai vake, ndivo vakabva vazomutoresa birth certificate zvekare nechitupa, because hama dzekwababa dzainge dzichiramba. Apawo baba vacho vainge vakasoshaika kudhara, saka akabva azoshaya munhu aikwanisa kumubatsira. Ndokubva ndazomupa idea yekuti ngatitaurei nasekuru. Imowo sekuru mukoma vakabva vazoti saka unofanira kuti unge uchizonditengera mbudzi neizvi zvandakuitira. Still takasafa mukoma kuti mbudzi iyoyo inge ichizotengeka. Zvadaro mukoma, munhu pandakamuona kuti munhu anochinja very fast, akangoti musi wakabuda passport yake, ndega ndakaona kuti munhu uyu achinja manje, because kana kubatika pamba ainge ava kusabatika. Pose apa aiva munhu wekuti aitya kunyange kupinda mutauni chaimo, achitya mapurisa, but kubva zvaainge akaita passport pamba ainge ava kusabatika. Asi sezvisinei, semunhu ainge achishuvirawo upenyu hwakanaka, ndokubva ndazomupa mari. Munhu ndokubva adzokera kumusha ava kufambira nyaya dzake dzemalicenses. Akanoita 2 weeks ariko kumusha ikoko, inini ndiri kuno kuJoni, ndokubva azotora chiprovisional zvekare nelicense. Akadzoka ainazvo zvimapepa zvake. Apa diski rainge risati ratombobuda, munhu akabva azotanga kunditsvinyira. Ndipo paakatanga kutaura muromo wekuti aneta nekungogara neni apa mwana achiramba kubuda. Ndakarwadziwa mukoma, hana yangu yakarova, ndichitanga kufunga kuti saka murume uyu now zvaava kuti ari kuda mwana, apa ini ndambozama kumuitira mwana wacho ari kuramba kubuda. Zvinoreva here kuti atofunga kundiramba nezvese izvi zvandakamuitira. Izvo murume paakaenda kumusha, paakanogara 2 weeks, akaenda kunoitira license rake uko kuchiredzi. Kuchiredzi ikoko ndiko kwaakabva azosangana neumwe musikana. Saka nemusikana uyu vainge vatotaurirana, saka iye akangojaja akatozvionera kutoti since inini ndainge ndatadza kumuitira mwana, saka musikana uyo waainge asangana naye aikwanisa kuzomupa mwana. Mukoma, inini ndainge ndava kutongorarama zvangu ndiri murima. Takashingirira mukoma, ndokubva tawana mari, tikabva tazotumidzira mari yekuti diski rake ringe richizouya. Diski rake rakati ratorwa, riya rakaita zenye riya, ndokubva razoiswa patrack, ndokubva tazonoritora. Diski rakangoti richingobva mukunotorwa sanhasi mukoma, by next week imba yangu, marriage yangu yainge yatoparara. Takangonetsana nekanyaya kadiki mukoma. Mushure mekunge tanetsana, murume ndokubva anditaimira ndarara. Ndakangotizwa ndakarara, ende marwadziro azvinoita, because ndakati ndamuka mukoma, ndokubva ndaona kuti dhoo rainge risina kukiyiwa. Saka ndakambofungidzira kuti zvimwe kuda munhu ainge aenda kutoilet, sezvo tainge tiine toilet yepanze. But nenguva dzacho ndiko kainge kari kekutotanga kumuonawo achitobuda achitoenda kutoilet usiku hwakadaro. Saka ndakambomumirira mukoma kudzamara ndega ndaona kuti munhu uyu pane kwaainge aenda. Ndakatenderera mukoma, kutenderera munhu handina kana kumbogara ndamuona. Asi ndakazoti ndasvika kugeti, ndokubva ndaona kuti gedhi rainge rasiyiwa risina kunyatsokuvharwa zvakanaka. Ndipo pandakabva ndaziva kuti munhu is either ainge anditiza kana kuti pane kwaainge aenda. Ndakafamba mukoma kubva kuma 11 kusvika zuva richinobuda. Ndainge ndichingotenderera. Apa ndichitenderera ndainge ndichingochema, munhu ungamuwana, munhu ainge asingawanikwi. Akazotobatika pafoni mushure mekunge awana basa, ndipo paakabva azonditumidzira mapictures. Akanitumidzira mapictures atori mugonyeti zvake mukoma, munhu achitondishayinira zvaizvo zvekutondirakidza kuti nawo zvangu zvakaita. Ainge ava kudriver matrucks emacross border. Ndakarwadziwa mukoma, ndikati zvino ndoita sei? Apa munhu akandisiya pamurungu wake, apa pamurungu umwe wewe wandainge ndichishandira zvainge zvisingaite kuti ndigarepo, because ainge asina space yangu yekuti ndinge ndichigara ipapo. Apa kuti ndiende kunogara kumalocation, malocation acho ainge ari kure nekubasa. Ndakatambudzika mukoma kusvika pakunozviisa mumaoko eumwe murumewo ainge akambondinyenga kudhara, because already murungu
uyo ainge ambori murume wangu ainge achifungidzira kuti maybe tainge takaita plan yekuti uyu ange achisiya basa then inini ndobva ndambosara ndakagarapo. Saka ndakabva ndazongosiyawo mukoma, ndakangobuda ndisina kana chandainge ndiinacho, ndakangotora hembe dzangu, zvimwe zvose izvo zvandainge ndakashingirira kutenga ndikabva ndangozvisiya mumba imomo. Apa zvandainge ndava kuitwa mukoma, munoziva kuitwa fuza chairo nemurume, aiti akandifonera so obva atanga kundiudza kuti ndikuda kuti iwewe handidi kuti ndinge ndichikuramba nekuda kwekuti ndiwe first wife yangu, asi zvandichaita ndezvekuti since ndiri kutsvakawo mwana ndichatsvaka munhu wekuti iye anondizvarira mwana, then iwewe unongoziva kuti ndiwe unenge uri mukadzi wangu, because handingakurambi nekuti ndiwe wakanditoresa license. Saka mari yacho haingazodyiwi neumwe munhukadzi iwe uripo. Ndakatombosvika pakubhilivha mukoma ndichiitiswa iwe. Zvandaitiswa ndezvekuti aipfuura obva anditora, then obva azonondisiya mumesina, ndobva ndazotsvaka motikari ndobva ndazodzoka kulocation kwandainge ndichigara. Apa murume wandainge ndichigara naye ndainge ndichimunyepera ndichita sekunge ndine zvinhu zvangu zvandinenge ndichienda kunotenga ndobva ndazozvibatisa mumesina imomo. But with time ndega ndakabva ndazoona kuti apa ndiri kutoitiswa chaiko apa ndokubva ndazongosarudza kuti regedzai ndinge ndichingomukanzura mulife mangu, ndokubva ndazoconcentrata nemurume wangu wandiinaye pari zvino. Asi bundu iroro mukoma rakangoramba ringorimo mumwoyo mangu. Amai vangu ndo vakazorwadziwa because kunyange patakadzokera kumusha mukoma tichifambira nyaya dzemabirth certificate, amai vangu kunyange murume uyo ainge ambori murume wangu ainge asati abvisa tsvakirai kuno, but amai vangu vakasvika pakuti it is fine, mose muri vana vangu, uyai mugare kuno. Saka tainge tigere pamba pedu tichifambira nyaya idzodzo dzemabirth certificate zvekare nezvitupa. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvakabva zvazonyanya kurwadza amai vangu kuti saka mwana wangu angashandiswa kusvika panzvimbo yakadai so. Amai havana kana kuzombomira, ndokubva vazotanga kufamba. By the time yandakazodzokera kumusha ndichinovarakidza mukwasha wavo munyowani, ivo vakabva vazongonditora zvavo one day ndokubva vati ndiperekedze. Vakabva vati ivo vainge vataura nevamwe gogo ava takangokura vachingonzi Gogo Muroyi nekuda kwekubata, ndokubva vati vainge vachida kuti tinge tichienda pamba pavo Gogo Muroyi kuti vange vachizotibatsira. Vakati haungambotendedzi munhu kuti angouya muupenyu hwako kudaro obva akukanganisira life yako. Tariraone kuti pawainge uchiri wega mwana wako waigona kumuchengeta, but because of him tariraone kuti akazokushandisa kukusiyisa basa, kukutora obva azokudhampira kujoni. Ndega ndakabva ndadzwa hasha dzangu dzichidzoka, kunyange zvangu murume uyu ndainge ndakamuregerera. Takazoenda pamba pagogo Gogo Muroyi vaya gogo vaya vakabva vazoti ivo vaikwanisa kumugadzira chavainge vachingoda rainge ringori zita mutupo nesendemu. Aiwa, ndikabva ndati izvozvo zvega gogo. Ivo vakabva vati hongu muzukuru, ndokubva ndazovapa zvinhu zviya. Ivo vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunorovera zamu rangu pamuhacha mukoma. Ndo zvandakabva ndazoita, ndakaenda navo gogo ava ndokubva vatanga vataura nemidzimu yavo, vakati ndinge ndichitaura nemidzimu yangu. Vakabva vati ndinge ndichizokumbira midzimu yangu kuti inge ichizosvitsawo shoko kumidzimu yemurume uya wekundishandisa. Zvadaro mukoma ndakati ndataura zvichemo zvangu, akana kumbogara ndataura zvinhu zviri very hard. Ndakangotaura zvose izvo zvainge zvaitika, matambudziko angu ose andainge ndakasangana nawo mushure mekunge ndatanga kugara naye murume uyu, kushingirira kwose kwandakaita ndainge ndichiudza vadzimu vangu. Ndikabva ndarovera zamu pamuhacha kuti ivo vange vachiona pain yangu, ivo vange vachizosvitsa shoko iroro kune vadzimu vake murume uyu wekundishandisa. Zvose izvi ndichizviita mukoma, it was in secret. Current husband yangu hapana kana chaakamboziva. Then gogo vaya vakabva vazomwaya bute pasi nekuzoroverera hoko pasi. Saka ivo vakabva vati as long as hoko idzi dzichirimo muvhu, iye ndo kutambura kwaachazoita. Ivo gogo ava vakabva vati as long as hoko idzi dzichirimo muvhu, iye munhu wekuti achatambudzika, kutambudzika kwekuti ega achasvika pakuona kuti uku ndo kunonzi kutambura manje. Iye pari zvino mukoma handizivi kuti
ashandira makambani mangani. Dzimwe nguva anotoshanda mwedzi wose, then at the end of the month obva atongonzi buruka mutraki shamwari, apa anenge asitomborina kana mari yaanenge apiwa. Munhu wekuti ari kusafa, uya mukadzi wake waakatora wekuchiredzi wacho wekuzomuzvarira mwana akazomutamba yakapenga. Mukadzi uyu akabva azotanga kudanana neshamwari yake. Pari zvino ndakatonzwa kutoti ava kutogara neshamwari yacho ndokubva azotozvarira zvekare shamwari yacho mwana. Iye munhu wekuti anosafa. Last time pandakabva mukusangana naye mukoma ndakamunzwira tsitsi, iye akati anditarisa kudai so akanyara mukoma, ndokubva ndatomumhoresa. Ndaida kuti iye ange achiona kuti zvaaifungidzira kuti ndo zvichaitika sandizvo zvakaitika. Inini I am happily married, upenyu hwangu uri kutoendeka, ende ndinonzwa ndichifara kuti as long as hoko idzodzo dzakarovererwa padhuze nemuhacha iwoyo acharamba achidzungaira, achatenderera. Manashi munhu aizviudza kuti inini ndichazova hure rake rekuti anenge achingonditora paanenge asiri kumukadzi wake, ndipo paanenge aineni achindirara mutraki make. Asi Mwari wandinonamata, Mwari waamai vangu, Mwari iyeye ndinoda kumutenda nekuti akazondibatsira. Izvo zvaaifungidzira kuti zvichaitika kwandiri ndo zvakazoitika kwaari. Gomba raainge andicherera kuti inini ndinge ndichizowira mariri ndimo maakazowira iye. Zviya zvavanotaura ndo zvakazoitika, zvekuti bhiza rakazowisa mutasvi waro. Mwari uyu ndinoda kungomutenda. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi Mwari waamai vangu ndinoda kungomutenda. Zvakangooma hazvo vedu hanzi ndakagadzira ex-husband yangu mushure mekunge tatoresana mabirth certificate, zvitupa, mapassports nemalicense. Munhu ndokubva azonditiza, inini amai vangu ndokubva vazorwadziwa nazvo, ndokubva tazoenda tikanotaura nevamwe gogo vanonzi Gogo Muroyi. Ukaona ruzevha rwose rwava kukupa zita rekuti Gogo Muroyi, iwewe utofarawo nazvo kuti inini ndini wacho, ndini ndinonzi Gogo Muroyi, panenge pakaoma ipapo. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.